Cook Beats Production. Direke kuparara kufandiri kwere iwe mwewe zvinodhaka direke kuparara kufandiri kwere iwe mwewe kuzvikudza direke kuparara kufandiri kwere iwe mwewe nhamo direke kuparara kufandiri kwere iwe mwewe madzinza direke kuparara kufandiri kwere rimwe zuva rimwe jaha rakaronga zano ndoda kuisawo chigaro changu mumakore. Rimwe zuva rimwe jaha rakaronga zano hanzi ndoda kuisawo chigaro changu mumakore. Chakamurovesa ipfungwa kuzvikudza ikoko, chakamurovesa ipfungwa iko kuzvikudza ikoko. Iwe mwewe kuzvikudza ndirege kudzingwa panyasha zvakaita Lucifer. Iwe mwewe kuzvikudza ndirege kudzingwa panyasha zvakaita Lucifer. Mushoko raMwari mune rimwe jaha wakapenga nepfambi wakafira kupamba. Imo mushoko raMwari mune rimwe jaha wakapenga nepfambi wakafira kupambi. Samusoni mwanangu, siyana nepfambi. Kudoti Samusoni, siyana nepfambi. Iwe mwewe chipambiwe direke kuparara kufandiri kwere iwe mweyawe pfambi direke kuparara kufandiri kwere iwe mweyawe chipambi direke kuparara kufandiri kwere. Mweya waJezebeli iwe uri kubata mhandara emurume ane mari munomuwana maini, asi kumagumo kune nyaya iwe unodyiwa nemhuru. Mweya waJezebeli ama uri kubata mhandara emurume ane mari munomuwana mainini, asi kumagumo kune nyaya unodyiwa nemhuru. Iwe mweya wechipambi direke kuparara kufandiri kwere iwe mweya wechipambi direke kuparara kufandiri kwere.
ndine